kudzoka zvakare kuzokuonai. Tinotenda neuvepo hwenyu. Tiri kurwadziwa nezvakaitika kwamuri, asi tiri pamwe chete. Tine zvishoma zvataunganidzirwa neshamwari dzedu dzemachechi nevanhu vakasiyana vatibatsira, vatipa zvinhu izvi kuti tizokupai. Vakumbirwa navachamisa kuti zvinhu zvedu zvigofambira zvakanaka. Tinotenda vanokudai zvakadaro nekuti ndipurezidendi wemunhu wese, ndipurezidendi wavanei navasarudzi kuti uri kupi kana kuti uri ani kana kuti uri ani. Purezidendi wemunhu wese, vanodavo munhu wese. Vari kurwadziwa nezvamuri kuitirwa, vari kurwadziwa nezviri kuitika pano. Saka vangoti zvishoma zvatinazvo izvi tigoverane nemi pamwe chete, tibatsirei tivatende nevatibatsira. Zvinokudzwa, asi tipedze nguva yakanyanya toda kuti tingotigovanei vanhu vari panapa vacho. Ndomuka tichangosiya tangosvitsa zvishoma imbosara muchigovana nakansela, maybe navagwara dzimba. Saka tichangoda kungoti tisvitse, handizivi kuti watichauya vangauya. Masquera saying Mure Zimbabwe, welcome to our channel Zoom Confessions and Deep Secrets. Kana karike kutanka kokuya paneno channel, please don't forget to subscribe. Kana uchingwa baraka subscriber, don't forget to comment and share this video. Nasi Mure Zimbabwe takuigira nyaya yabuditswa na Chamisa Adadisa kumasvingo. Arangarira vana vekumasvingo West, arangarira mhuri dzakaevictwa nedzakapwanyirwa dzimba kumasvingo West. Atumira one of my representatives ake kuti vaende kunodonata magroceries kumasvingo West. Kunoko kune mhuri dzakarasikirwa nezvipfuwo pamwe chete nedzimba after the government yakaita carry out operation no to land barons yakakonzesa vanhu vazhinji vadzingwe kunukwa padzimba dzavaigara muri Zimbabwe. Vanhu Chamisa vabuda, one of my representatives Vanhu Chamisa abuda pane video ratakuigira ratoda kuti muone abuda akaunganidza vagari vekumasvingo West achivapa magroceries muri Zimbabwe. Vapa kutenda vatenda Vanhu Chamisa this gesture yavaita iyi muri Zimbabwe. This video rapostwa na Twitter user anonzi Tongai Tome weabuda achiti Masvingo West yesterday, our president advocate Nelson Chamisa stands with the evicted victims and survivors. He is a president for everyone and leaving no stone unturned. Zvanzi Chamisa woye ya 12 Peru 2024 muri Zimbabwe ndo zvabuditswa this Twitter user akaposta akaposta video vagari vemumasvingo vachipiwa magroceries muri Zimbabwe. Vemumasvingo West vakasavha eviction vachipiwa magroceries. Singade kuwesta nguva yenyu muri Zimbabwe. Toda kuti muone video iri mubva matiudza zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Zvakare kudzoka zvakare kuzokuonai. Tinotenda neuvepo hwenyu. Tiri kurwadziwa nezvakaitika kwamuri, asi tiri pamwe chete. Tine zvishoma zvataunganidzirwa neshamwari dzedu dzemachechi nevanhu vakasiyana vatibatsira, vatipa zvinhu izvi kuti tizokupai. Vakumbirwa navachamisa kuti zvinhu zvedu zvigofambira zvakanaka. Tinotenda vanokudai zvakadaro nekuti ndipurezidendi wemunhu wese, ndipurezidendi wavanei navasarudzi kuti uri kupi kana kuti uri ani kana kuti uri ani. Purezidendi wemunhu wese, vanodavo munhu wese. Vari kurwadziwa nezvamuri kuitirwa, vari kurwadziwa nezviri kuitika pano. Saka vangoti zvishoma zvatinazvo izvi tigoverane nemi pamwe chete, tibatsirei tivatende nevatibatsira. Zvinokudzwa, asi tipedze nguva yakanyanya toda kuti tingotigovanei vanhu vari panapa vacho. Ndomuka tichangosiya tangosvitsa zvishoma imbosara muchigovana nakansela, maybe navagwara dzimba. Saka tichangoda kungoti tisvitse, handizivi kuti watichauya vangauya achagamuchira akamirira vanhu vese. Topakansela umwewo Baba, tinotenda Mwari awedzere pazvabviswa. Vamwe ngauya bata makabata vamwe ngavabata zvakatongowanza.
Mata vamufunza masanitari mfunde swimira iwe ipapo wani pashaikwa wani here mukadzanga funde mukata apa mire pana mama maitona apo saka ndo zvimwe zvezvinhu zvatauya nazvo izvozvo. Ndofunga mangozvionerawo mega muri yeZimbabwe ndo zvakaitwa nawo nezvenchamisa vachiyeuka vanhu vekumasvingo west avo vari kunzi vakaevictwa mudzimba dzavo, vamwe vakapwanyirwa dzimba vakasara vasina pekugara, uyezve vamwe vakaurayirwa minda yavo zvekuti vakasara vasina zvekudya. So vachamisa vaisa effort yekurangarira vana vekumasvingo west avo vakavavigira magroceries aya maona achisheyiwa muri yeZimbabwe. Zvakare vaaustalusis vana Amos Chibaya vakavhizitirawo zvakare maresidents ekumasvingo uko kunonzi Mushandike village, uko vakaenda vachinoona zvanga zvaitwa. Pavakaenda kunovhizitira mavillages akaevictwawo zvakare mudzimba dzavo muri Zimbabwe vaAmos Chibaya pamwe chete Blue movement yavo vakasiya vapromisa vana vemushandike village kuti they were going to help mafamilies aya nezvakati one day zvinosanganisira zvekudya pamwe chete nezvekupfeka zvainge zvadestroywa paipwanywa dzimba dzavo. Vakapromisa zvakare kuzobhadharira vana imomo maschool fees muri Zimbabwe. Zvinopera mushe polisi iri kunzi yakatanga kuvatera, iri kunzi pane docket rakavhurwa kumasvingo ikoko zvichinzi kuvhizitira kwavakaita these masvingo villages kunogona kuvasiya vava mujeri muri Zimbabwe. Ndofunga pane one of Twitter users akabuda paTwitter achitaura iye achiti the CID law and order yakavhura docket for gift stalusis pamwe chete naAmos Chibaya nenyaya yavakaita yekuvhizitira mavillages emunzvimbo yemasvingo muri Zimbabwe. Ndofunga muri kuona tweet rapo yakabuda yakanzi these young men at Ostalos and Amos Chibaya arrested by CID law and order for breaching the MOPA Act following their recent visit to Mushandike, where they tried to sympathize with the victims of demolitions that were recently held. Next time, play with good bounds. Muri Zimbabwe tisingaziva kuti munoiona sei nyaya iyi, asi nyaya yatada kuigirai ndiyo yegesture yaitwa navane uswa Chamisa muri Zimbabwe. Tuzvo zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section.